Right. In that day. Looking for what you could have questioned him up, regular that the funny change of course with Kitkapan's up. Rather, Puni Motors, we are both on quite a thing, and that's a part of a pillar in the city party. It's what motors are rapping and paying us up and as well that motor could tell over 10. Roman's rather stretch the black investigator, which was what I got to Rara, and what to Rasa Gokunz, you may all wish you a miracle road. And what's our right hand on ground? Because that is ready, younger to pay, younger to pay. I driver Isuzu KB 300. Saka ndarwa padumbu side kwa driver. Ndikaova ndikaisa control ndikakuswa solo na bairi bayakamira. Ndozvaitika. Ndarwa pa side kwa driver. Ndobva yalose control. Ndichipinda pa marobots. Sasangana pa torona pa justice pa marobots. Ndichibva na Nelson manje ndichikudza kuti so. Saka une wish yanga chibva na angu. Rasikosa ngana kuti kana rona pamba pa marobotsa. Robotra ri green kuna kwanda itaini. Ndova ndarwa padumbu ndova moto yalosa control kwa skono ndo. Muskora ne set. Ee vano nanda vano ndo mukomana ndo shanda naye ngari kumashure kuti atokwara musoro. Ee yatorana ne set kuti rai ne set yese yanga tachibva na hangu ndichida kukona kuenda kuna na Nelson Mandela. Saka ndava ndarohwa kumbiri. Robotra ri tori green. Ndanda tokona kuti ndanda darika malaini. I'm going to go to the next one.